Ndakavhurirwa monetization paFacebook, saka murume wangu handichatomudi. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika, zvakangoma hazvo veduwe, nhamo hadzifanani. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukomana shikikikiki, tapinda zvangu zvaita. Kana mozoposta nyaya yangu please munge muchizovanza chiso changu, nekuti vanhu vakazondiziva vanozotanga kundiseka. Ini ndiri mukadzi ndakaroorwa, ndine mwana umwe chete, ndinogarawo muchitungwiza, asi page rangu rava monetized. Emoji of a woman covering her face and shy. Ndine umwe uyo akandimonetizera page rangu ari kuSouth Africa. Ndiri munhu atongoripo mukomanashi, handina kana dambudziko. Excitement yandiinayo, oh gosh, faraiwo neni. Ndingangoti ndainge ndiri munhu ari normal kusvika ndazosangana nezvandakasangana nazvo svondo rapfuura mukoma. Ndakavhurirwa monetization paFacebook. Pandakaona notification iya ichiti you are now eligible for monetization, my gosh, ndakagara pasi ndikati saka upenyu hwangu hwazochinja nhasi. Ndinotoona kuti zvinhu zvangu zvichazofamba zvakanaka, saka mari ndava kutoiona ichitouya mani double. Vanhu vachinditi a-content creator, ndatovawo an influencer, ndava kutosainawo madeals muno muZimbabwe. Ndava kutoendawo kuUK, not kuenda kunotsvaka basa but kungononakirwa so nekutongonoona chando ndodzoka zvangu kuZimbabwe. Ndava kutotanga kutoronga future yangu mupfungwa dzangu. Murume wangu ndava kutoona sekunge munhu anotondiboha because munhu ane old mindset, emoji of a sad face. Murume wangu pandakamuudza akafara, ndikati kwaari baby, zvinhu zvava kuzochinja, ndavhurirwa monetization. Akati tichaita mari yakawanda. Saka paakati zvino tichaita mari yakawanda here, mukoma, apa ndipo pandakatanga kuona kuti munhu uyu haasi kutomboona vision yangu. Saka kwaari ndava kutongoita attitude kubva svondo radarika iro. Handichamubikiri zvakanaka, ndinotongosiya mazisadza achingokwata pastovhu. Ende kana akati baby uyatimbotaura nyaya dzinonakidza, ndinongoti ndiri busy shamwari. Ndikumbofunga maskits ekuti ndinge ndichiitawo paFacebook, like kana kutorara naye handichatombodi because iye ndiri kumuona semurombo, inini ndiri kutozviona ndatova nemazimari ende ndinotoita mavideos. I'm so happy kuti maviews ndiri kuita mamwe anotopusha because ndaiwanzokuona 120 views a day. Eko zvino zvinditoriwo nevideo rakatoitawo 1000 views. Hey, I can see kuti I will be going places very soon because pazuva kana kuri kunzi ndikaita mavideos akawanda ose achiwana 1000 views, zvinenge zvichitobhadhara. Ende ndiri kutofunga kutoti ndige ndichitosiya basa, kutenga iPhone, kuenda kuDubai nerimwe zuva kuvaka zimanshoni rangu. Murume wangu ndiri kumuona sekunge phase yadarika iyi, and I'm so happy kuti zvinhu zviri kunyatsokufamba zvakanaka. Ini handina kana basa nazvo kuti so far ndingori ne47 cents kunyange ndiri kushandisa data rakawanda, but I still believe kuti zvichanyatsokuzoita. One day it is going to work out, and kana ndikaona zvaramba ndichatongopfeka maski ndotongorova 1 view seyakwaNadia kusvika ndaita mari. Zvemurume handichadi mukoma, garai mazivisana ikoko namukoma wenyu kuti handichamudi. Kunyange mukada kundipa zvima-advice, kwete, ini handichadi murume because ndava kukwanisa kuti ndinge ndichizvimiririra ndomene. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu hanzi ndava kukwanisa kuzvimiririra ndomene. Ko 47 cents iyoyo yamakaita kubva last week ko kana ikangoramba iripo pa47 cents, munokwanisa here kuzozvichengeta ne47 cents iyoyo? Madi mambodzikisa hana yenyu mamboti bhora pasi than kuti munge muchimhanya-mhanya musati mashainira murume wenyu. Hanzi kana kubika ndava kutongobika zvatinenge ndichinzwa kuda musi iwoyo kutongoti iye ange achitongoboekana nazvo, ange achitongondiramba. Zvakaoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ndakawanawo monetization kufacebook svondo radarika iro, saka murume handichatodi zvachose. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story. Makaviko chitupa changu ndakatiza nezvinhu zvevanhu, zvino ndaremara ruoko. Handina kuremadzwa nevanhu vandainge ndakatora zvinhu zvavo ndichienda nazvo kumisha dzavo, kwete, ndakazoremadzwa nen'anga yangu. Handichina rugare, ruoko rwangu rwuri kungoramba ruchingopetana. Muri sei? Please post my story. Makaviga chitupa changu. Ndiri murume ane makore 39 iko zvinozvi. Nyaya yandoda kuti munge muchizoshare mukoma yakaitikawo ndisati ndanyanya kumachuwa mupfungwa. Ndakaita mari ndichiri mukomana wechidiki, saka izvi zvakazondipa kuti ndinge ndichizova nemagirlfriends akawanda muSouth Africa, muBotswana nekuZimbabwe, because chimalaicha changu ndaita muBotswana neSouth Africa. Ndakazotora umwe muzukuru wangu aifamba neimwe Nissan yangu hardbody, ndiye aitakura zvinhu kubva muBotswana, inini ndaidhila neSouth Africa ndichitoenda kumaprovinces akasiyana siyana. Ndainge ndiine macustomers akawanda, ndiine magroups aisvika 8 from 8 different provinces. Saka vanhu vaiunganidza zvinhu zvavo, then ndobva ndaenda kuprovince ikoko ndonotora zvinhu. Ndingangoti ndaigara ndiri busy mukomanashi, ndaitowandirwa nebasa kusvika ndichizotenga UD nekuda kwemari yehumalaicha. Saka ndakange ndava nemagirlfriends akawanda, mari ndaibata yakawandisa zvokuti ndikadai ndiri mupfumi kutaura kudai, but nekuda kwevakadzi vaindipedza because ndainge ndava nemhuri dzakawandisa, ende ndainge ndiine weakness yekuti mukadzi wandinenge ndava kufambidzana naye ndaimubvisa either pamurume wake, ndobva ndatanga kumuchengeta achigara kwaanenge ari, kumutengera kubva kune chinoti pushing tray kusvika kubedroom, ende vakadzi vose ava ndaivabhadharira marentals every month, chikafu. Saka mari yaingopinda nekungobuda panguva imwe chete. Izvo zvakakonzerwa nekuda kwelack of maturity, kuita mari uchiri mwana mudiki. Saka ndakabva ndachizotanga kuita madhiri kwete dzimwe nguva ndaikwanisa kungoti mubhodha zvezviya ndaiva ndiine vanhu vangu vandaiwirirana navo zvechokwadi. Zvinhu zvaitokwanisa kutosara mubhodha, kana ndiinewe zvinhu zvako zvaikwanisa kutonyura mubhodha, but zvainge zvichizosara imomo zvozotorwa zvobva zvachizoendeswa kune imwe imba kuBeitbridge. Kana mafomu awo awaisainiswa anenge ari mafomu anenge ari efake nevanhu vangu veZimbra vandainge ndichishanda navo, then kana zvazoendeswa kuBeitbridge ndokwandaizotanga kuzvitengesa zviri ikoko kuBeitbridge. Saka izvi ndo zvandakange ndichiita kuti ndige ndichikasika ndaita mari, because ndainge ndiri munhu ainge aine mhuri yakawanda. Ininiwo ndakakurira mumhuri yaishaya, tainge tiri vanhu vainetsekana, mari isingabatiki, chikafu chaicho ndaikwanisa kutongorara nenzara pasina kana chokubika, ende vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vachitambura. Saka mukukura kwangu ndakakura ndiine pfungwa dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoshanda nhamo handidi ini. Ndakabva ndachizotanga kuita zvokuba ndichiri mwana mudiki. Ndaiba mari dzevamwe vana kuchikoro, ndaipinda kana mudzimba dzevanhu usiku mumakicheni evanhu
ndobva ndaba kana hupfu, mafuta ndodzoka nazvo kumba. Saka zvainge zvingori muropa izvozvo zvekunzi ndiri too bad. Ndakange ndava muSouth Africa panguva iyo yandakazoitawo mukana wekuti ndinge ndichizotengawo motikari. Ndikatenga single cab yangu ndikabva ndachizotanga kuita zvekutakurira vanhu motikari dzavo. Fast forward, ndava nemagirlfriends akawanda mukoma, ndikatanga kuita zvekunyudza vanhu. Saka ndaiti kana zvadaro ndakange ndiine n'anga yangu yandaidhila nayo. Ndaiti kana ndanyudza munhu zvinhu zvake ndaibva ndachizoenda kun'anga ndaipiwa mishonga. Mishonga iyi yainge iri mishonga yekuti kana munhu akandifambira zvaanenge aitawo kun'anga kana kuti kumaprofita zvisasvika pandiri. Saka zvinhu zvangu zvainge zvichifamba negwara rakanaka. Mishonga yandakapiwa, iyo mishonga iyi yaikonzeresa zvekare kuti ndinge ndichiva munhu anochiviwa nevakadzi vakawandisa, nekuti pane imwe nguva yandakange ndava kunyengwa nevakadzi, kunyange nevakadzi vevanhu. Hakuna mukadzi akange asingandidi nekuda kwekuti ndainge ndiine mushonga uyo wandainge ndichipiwa nen'anga. Mushonga uyo wandainge ndisingatozivi kuti mushonga iwoyo mushonga unoita kuti unge uchizova nelaki rekuwana makastomers, zvekare nelaki rekuti unge uchizonzi waita vakadzi vakawanda. Saka mari yandaibata, the more yandaibata mari, the more pandainge ndichiwanza vanhukadzi zvekare. Kusvika mukwamanashi ndazonetsana nen'anga nekuda kwemapayments. Pane zvakangoitikawo nen'anga yangu, hatina kuzowirirana. Rimwe zuva ndakaenda kun'anga takabva tatanga kuitisana nharo. Saka n'anga iyoyo yakasvika pakunditukira amai, neniwo ndikaipindura. Ndikabva ndabuda mumatare, yakangoti kwandiri, zvawasarudza kuti unge uchituka dare rangu uchaona zvichakutevera. Ndikangoti tichazongotangirawo ipapo. Handina kunge ndakaziva kuti sekuru vainge vatori very dangerous. Ndaingovaziva kasemunhu uyo ainge achindipa mishonga tainge takajairirana. Handina kunge ndakaziva kuti ivo vatoriwo muroyi. Saka ndakangoti chero zvazvinenge zvaita, ndikarasa zvimhodzi zvavainge vakandipa, zvavainge vakati zvimhodzi izvozvo zvinofanira kugara zviri muwallet mangu nguva dzose, zvinofanira kugara zviri muwallet. Saka ndakangozvirasiramo mumatare mavo ndokubva ndabuda ndikabva ndaenda. Life yakafamba zvakanaka, ndikaramba ndichiita business, but ndainge ndava kugara ndichingofesana nemamwe mabad luck asingatsananguriki. Ndaikwanisa kungorohwa mari mubhodha zvokuti by the time pandaizosvika nezvinhu zvevanhu kuti kuti mari hauna kuita, wangofambira zvako loss. Ndakaramba ndichingozvishingisa ndichizviudza kuti zvichasvikawo pekuti zvinhu zvinenge zvanaka, I just need to push. Ndakange ndava kutoda kutotenga imwe motikari panguva iyoyo, asi mukomanashi mari yakangonyangarika zvandisina kukwanisa kunzwisisa iri mumba. Ndikatorova mukadzi wandainge ndichangobva mukuroora makore acho iwawo, ndikati ndiwe wandibira mari. Ndichimurova aine nhumbu kudaro, ainge achitoramba achiti handina kumboba mari ini, ndikagoba mari yemurume wangu sei. Tikabva tarambana. Mukomanashi mainge muri muna 2018 ndopandakatanga kunzwa ruoko rwangu rwainge rwava kungoita imwe feeling yainge iri strange. Ndaingonzwa kanga kungorwadziwa, kakupera simba, uye zvekare nekusagona kubata zvinhu zvakanaka. Ndaingoti zvimwe kuda ndasimudza zvinhu zvinorema zvichapera. Zvinhu zvakaramba zvichingowedzera, ruoko rwakatanga kushaya simba zvachose. Ndakange ndisingachakwanisi kana kuchinja magiya neruoko rwangu rwekuleft because rwairwadza. Ndakabva ndatadza kushanda zvakanaka, ndikatsvaka driver ndichifamba ndiri parutivi. Ndakatanga kuenda kumadoctors. Madoctors ivo vakaita matest kundipa mishonga yakasiyana siyana, asi vakati pane damage yakaitika mukati. Hanzi tsinga dzangu dzakange dzisinganyatsokufambisi ropa zvakanaka. Ndikatonzi ndichaitwa operation. Ndakati ndaitwa operation kudaro, ruoko rwangu rwakatowedzera, ndopa rwakatanga kuunyana sekunge ndakatsva skin yangu yekuruoko rwekuleft nekuright
zvakatosiyana. Ruoko rwangu rwakatanga kuunyana kutobhenda bhonzo zvandisingakwanisi kutsanangura, zvekuti zvaizvezvi haruchatoshandi, uye zvekare handichakwanisi kufamba kana nemotikari inenge iri manual. Ndinokwanisa kungodhiraivha an automatic ndichingoshandisa ruoko rumwe chete. Mari yandainge ndiinayo nekuda kwevanhukadzi vandaifambidzana navo vainge vakawanda kudaro, mari yakasvika pakupera because handina kana any investment yandakakwanisa kuita makore awo andainge ndichiita mari. Handizivi kuti munokwanisa kundibatsirawo here nemubetseri wamunoziva kuti anenge asingadi mari yakawanda. Handichina sarudzo ini, kunyange zvikanzi inenge iri n'anga kana kuti muprofita, chandava kungoda ihelp pari zvino. Please assist me. Kana muine munhu wamunoziva ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi ndakanetsana nen'anga yangu iyo yaipota ichindipa mishonga kuti go back to sender andaitumidzirwa nevanhu. Zvinhu izvozvo zvisazosvika kwandiri, zvakangooma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo I am a maid muno muSouth Africa, but ndinotofamba nerapta chaiyo iyo yandakabva mukutenga cash, but it was a used vehicle. Ndakaibhadharirwa mari iyoyo nemuNigerian sezvo ndisina bank account muno muSouth Africa. Akatoenda neni kudealership kunotengeswa masecond hand, akati kwandiri, sarudza motikari yauri kuda. I'm only 33 years old. Ndiri kuvaka zimba rangu muBrook, uye zvekare inini basa randinoita nderekuti ndine account yandinoshandisa panapa paFacebook. Account iyi ndinenge ndichita sekunge ndiri murume ndichinyenga vakadzi vekuzimu. Kana ndavanyenga kudaro, later on that is when pandinozoita hand over kumunigerian, then munigerian iye over achizorara nemukadzi uyo wandinenge ndatsvaka paFacebook. Ndinotageta vakadzi vari muno muJoburg, kunyange ndichiri mwana mudiki kudai, but level randava vazhinji venyu panapa hamumbofi makasvika palevel randava. Ndakakurirawo mukambuzuma, upenyu hwainge usina kuoma zvakanyanya, asi tainge tiri vanhu vaishaya. Ndakakura ndichionawo vamwe vainge vaine mari, especially hama dzekwababa, vari vanhu vainge vaine mari but vachitishayinira. Saka ndakange ndichida upenyu hwakadaro. Ndakati ndiine 10 years pakaitika chimwe chiitiko chandisingakanganwi. Ndakasangana neumwe mukadzi ainge ari musatanist, akachinja upenyu hwangu, akatanga kundipa mari. Saka mukadzi uyu akange ava kugara munharaunda imomo mandakakurira mukambuzuma. Saka akabva achizouya kwandiri, akabva atanga kundipa maswitsi, mari, achingotitengera, achindiudza kuti ndisaudza kana mafriends angu. Kunyange maswitsi ainditi pinda mumba udyire mumba, usaudza kana vadingina vako kuti ndakupa maswitsi nekuti vanozokubvutira. Saka akatanga kundidzidzisa zvakasiyana siyana. Akabva andiudza kuti ndige ndichinyora mazita evanhu vose vandaiziva vanonamata mukambuzuma. Ndakabva ndatanga kunyora mazita evanhu ivavo, vanhu vekuchikoro vakaita sema-teachers vandaiziva vari vanhu vanongofarira kungonamata. Saka aiva nebhuku raakange akandipa, kainge kari kabhuku kainge kari kadiki diki, but kainge kaine black. Ublack hwacho hwaityisa, ndainge ndisati ndakamboona. I'm sure kuti pano hapana munhu akamboona bhuku reblack rinenge riine mapages ari eblack. Mapages acho anenge ari normal, atori nemalines ekuti unonyora mukati mawo, but ari eblack. Saka ndainyora zvekare nepeni yeblack, zvekuti ndaitombotambudzika mazuva ekutanga ndisingakwanise kuona mazita awo andinenge ndanyora. Saka nerimwe zuva mushure mekunge ndamuudza kuti mazita andainge ndichinyora ndainge ndisingakwanise kumaona, akabva andisvipira kumeso kwangu. Apedza kundisvipira kumeso kwangu, ndo pandakatanga kuona kuti ndainge ndichinyora mazita evanhu, but mazita iwawo andainyora aita sekunge kwainge
kuine kwaaiendeswa ndaitoona vanhu vaitouya vachitotora zita remunhu. Izvi zvaiitika mumapeji ebhuku iroro. Kubva ipapo mukoma handina kuzoziva kuti akazoenda kupi mushure mekunge ndanyora mazita evanhu vakawanda mubhuku iroro vemukambozuma. As time went on, ndakatanga kuona zvinhu zvaisaita sense. Vamwe vevanhu vandainyora mazita avo vakazongotanga kungorwara, vamwe vacho vainge vongoita maproblems, vamwe vandaitoziva sevanhu vainamata, vamwe vakadzi vakatotanga kutopinda mumabhawa kurambana nevarume vavo, varume zvikare sevamwe vainge vari mudhikoni vekune imwe chechi ndisingadi kutaura nezita. Mukomana She vakatanga kuita zvekusvuta mbanje, vakatanga kutoita zvekutorima mbanje pamba pavo, vakazotosungwa nemapurisa vakatoenda kujeri. Zvinhu zvakakatyamadza vanhu vakawanda vemukambozuma. Saka ndakabva ndachizobudawo munyika ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa kuzotsvaka basa, ndikatanga kushanda as a maid. Saka nyaya dzose dzakaitika kumashure ndakangoti hamenowo zvakangoitikawo ndichiri mwana mudiki, but zvaigara zvichingondinetsa mupfungwa dzangu kuti asi sei mukadzi iyeye akauya kwandiri asina kuenda kune shamwari dzangu. Ndava muSouth Africa ndopandakasangana nomumwe murume akachinja upenyu hwangu futi. Murume uyu ndewe kuNigeria, saka akatanga achandinyenga. Saka andinyenga zuva ratakazosangana for a hookup. Kune vanenge vasingazivi mahookup, kungosangana motongorara mose, then mobva matongoti aziva kwake aziva kwake. Saka patakazosangana after tambodanana on social media, ndopa akati achida kurara neni, akabva ati no, akabva ati zviri nani ndinotsvaka hangu bure. Saka paakataura izvozvo ndakabatikana ndikati maybe haana kundifarira. Saka tava mumotikari ava kudzokera neni kulocation kwandainge ndichigara ndisati ndatanga kugara mumasuburbs. Akabva ati kwandiri, I like you, handisi kuda kukushandisa. Ndokubva andipa kadhi, akabva anditi kadhi iri rine mari inodarika 400,000 rands. Usandibira mari yangu, asi kana uchida kutenga zvaunenge uchida kutenga unondifonera, kana uchida kuwithdraw mari unondifonera first, you get it. Ndikati yes. Mukomana She ndakatya kushandisa kadhi iroro rainge richinzi rine mari yakawanda kudaro. Akandifonera akanditi, why are you not making any transaction? Ndikati ndinotya kusungwa nemapurisa. Akanditi okay, I'm coming to take you. Ndokubva auya kubasa kwandainge ndiri, akaenda neni kumall, akanditi sarudza foni yauri kuda. Ndakabva ndasarudza iPhone, ndikatanga kutoshandisawo iPhone. Akabhadhara iPhone iyoyo yainge ichiita 26,000. Ndokubva anditengera foni, ndokutotanga kutoshandisa iPhone kwandakaita. Akatanga kundibatsira achindisapota pakutumidzira kwandinenge ndichiita mari kumba kuna mama kukambozuma. Ndakabva ndati aiko zvinozvo ndawana murume manje. Saka takazotanga kurara tose. Akabva ati ndinodawo rubetsero rwako. Ndikabvunza kuti sei. Akati tsvaka vasikana vekuZimbabwe vanoshanda semamaid, vanoda mari stereki. Mukoma ndakarwadziwa ndikati apa I'm your girlfriend, uri kuti unoda kutsvakirwa vamwe vakadzi vekurara navo? Akati yes, ndozvandinoda mukoma, nekuda kwekuva desperate, nekuti yangu mari yandainge ndichishandira yeumaid handina zvandaikwanisa kuita nayo. Ndakabva ndati okay, ndozvaanofarira zvekurara nevamwe vanhukadzi. Ndirini ndinenge ndichimutsvakira vakadzi, handisi kuita chinhu chakaipa, ndiri kungomutsvakirawo magirlfriend. Ndakatanga kutsvaka vakadzi vekuZim online, mumafacebook groups, mumawhatsapp groups, uye zvekare nevamwe vangu vekuziva macontacts evanhu vandinoziva kuti vanokara mari stereki. Vamwe vakadzi vanenge vatori desperate, vanenge vaposta vachitsvaka help kuti ndatizwa nemurume njani njani, kuti vange vachizobuda mumasituation avo. Murume uyu anondibhadhara zvakanaka. Pa each and every girl that I give to him anondipa mari. Pa connection imwe neimwe anondipa mari. Mari yaanondipa yakawanda, haitsananguriki. Ndakaona kuti mari yacho yawandisa. Ndakasvika pakufonerwa nevanhu vemukuru vachindibvunza kuti ndinoda here kuti ndige ndichisubmita mamwe madocuments so that account yangu inge ichivhurwa zvokuti ndinokwanisa kutumidzira mari inenge isina limit, because matumidziro andainge ndoita mari kumusha ainge akanyanyisa. Saka ndakazotanga kuwirirana nomumwe driver webhazi
uyo ainge oenda nemari kumba aikwanisa kuti ndikamupa kana 200k ndobva ndamupawo kana 50k ndobva ndati iyi ndeyako yebasa. Saka ndine imwe ring yandakapiwa. Ring iyoyo inotokontrola munhu kuti asazondiitira chakaipa. Ndakasvika pakutenga stand sekutamba sekuseka, ndikakwanisa kutenga motikari yandinodhiraivha mukoma. Dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti ndine here ndiri kufamba nerapture. Lifestyle ikatochinja ende nditoriwo munhu wekuti kana mukandiona hamungambofungidziri kuti ndinoshanda as a maid. Zvino iye akanditi usasiya basa rako raunoita, ramba uchishanda as a maid. Zvekuti varungu vangu vandinoshandira havatomborina idea yekuti ndinotobuda muestate ndotosiya Ford Raptor yangu ndotopinda muBolt ndichiti ndiri kuuya kubasa ndovashandira, yet ndatova nemari yakadarika mari yavainayo. Ivo vanokufungidzirawo kuti zvimwe kuda ndine munhu wandinofambidzana naye anogara kumasuburbs, because vakati vanoda kundiperekedza ndinobva ndavaudza kuti there is someone that I want to go and see. Vanobva vaseka madha vandinoshandira vachiti you Ruth, saka havatozvizivi kuti ndinotogara muapartment inodhura. Saka ndakange ndisina kana basa nazvo kuti vasikana avo vandainge ndichipa kumu-Nigerian uyu vanozoita sei later on in the future, zvakange zvisina kana basa neni. Then muna March gore rinori ndopandakataura nomumwe musikana uyo wandakapa mafone numbers emuNigerian. Saka akazoti kwandiri kuno kuFacebook, sisi handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kufamba ndiri kuudzwa kuti ndakashandiswa chibereko changu nemuNigerian. Please ndibatsirei mutaure nemuNigerian because iye akazondibloka kudhara. Paakandiudza izvi ndakabva ndamublokawo because ndakanzi nemuNigerian akandibira mari. Ndikati uri mbavha, ungagoba mari yemunhu sei? Akada kuexplaina ndokubva ndamubloka. Ndakangoti amen. Saka ndava kutoona kuti it is a pattern. Vanhu ava vandiri kuita mahook up vazhinji vacho mukomanashi, vamwe vakafa, vamwe ndivo vari kurwara nezvibereko kutaura kudai. Saka ndauya pano kuti muri yeZimbabwe munge muchingondipawo maadvice. Handisi munhu ari bad. Kana kuri kunzi isatanism, ndobuda sei mairi satanism yacho? Apa ndinongonzwa zvichinzi kana ukajoina satanism, nekuziva kana kusaziva, haufaniri kuti unge uchizobuda musatanism. Ndibetsereiwo nemazano. Kana kutonamata kwacho ndava kutotya, ndo zvinhu zvinondivhiringidza mupfungwa izvozvo, kuti kana kunamata handisisiri munhu anofarira kunamata because ndinonzwa hana yangu ichirova. Kana ndikangoti blood of Jesus, hana yangu inorova zvisingaiti mukoma, zvekuti handikwanisi kuzotopedzisa munamato wandinenge ndichida kuita wekudzinga zvinhu zvacho izvozvo zvinokonzeresa kuti vasikana avo vanenge vaenda kunosangana nemuNigerian uyo vange vachizogumisidzira vachizofa. When you post my story muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi handizivi kuti vanhu vose ava sei vari kungodzoka kwandiri vachiti vari kunzwa zvibereko, vari kurwadziwa nezvibereko. It is obvious kuti muNigerian iyeye uyo wamunopota muchipa vanhu vekudanana navo anenge achitozovashandisa. Asi ivo vari kuti hanzi pose pandinoedza kuti ndinge ndichinamata ndinobva ndabatwa nekumwe kutya kwakanyanyisa. Tovabatsira sei vanzvadzi vedu ava? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. A maid, munhu wamaid anofamba neraptor. Hanzi varungu vangu havatozvizivi kuti ndine mari kuvadarika. Ndinobuda mumasuburbs ndichienda kubasa kunovashandira. Havatozvizivi kuti nditori nemari yakawanda kudaro. Hanzi kumusha uko ndiri kuvaka rimwe zimba
rakakura kwazvo iro randiri kuvaka. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Strange things they do happen in this world. I think kuti muNigerian iyeye atongori musatanist, makatongojoina Satanism apo pamainge muchitongori mwana mudiki pamakasangana nemukadzi uyo akati munge muchinyora mazita evanhu. Saka maybe ndiye munhu akaita kuti munge muchizojoina Satanism iyeye, saka munotongotevererwa navo masatanist. Zvava kutoda kutoti munge muchiva munhu anoshinga pakunamata. Kana munamata mutonamata makashinga musingatombotyi, kunyange mukanzwa kutya, but rambai muchingonamata chete. Variwo vateereri, ndo mamessages avo ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.